akamirira munanga zvigure zvakamirira ona mapositori ona vebhora ona munhu takachibata idifo gula mkulu tamuona gula mkulu malonja mdara baba Madzia. Yesterday, the usually quiet growth point of Mverechena in Domboshava came alive as multitudes of residents and party supporters gathered for the launch of Gulewankulu for ED launch. The colorful event drew supporters from across the district and beyond, marking a new chapter in grassroots mobilization for the ruling party. The event was graced by Honorable Member of Parliament Beatrice Nyampinga, who expressed joy over the massive turnout and the enthusiasm shown by the community. Isu nhasi muno mudomboshava mugoromonzi West constituency mune chiitiko cheGurewamkulu for ED affiliation yakagadzirwa neNational vanati zora vachitungamira. Ndafara kuti vauya kuzolonchera muconstituency mangu muno mugoromonzi West. Muno mugoromonzi West mune vanhu vanotamba zvigure vakawanda zvekuti mavhotsi angu akawanda akabva kune vanhu ivava. Mavhotsi apresident akawanda munzvimbo ino akabva kuvanhu ivava vanotamba zvigure ava. Saka ndiri kufara kuti vatenderwa kuve naaffiliation yavo. Zvinotibatsira semusangano takugona kuchivaunganidza zvisinganetse, uye kana nyangwe ikave maprojects nyangwe zvikave zvinouya zvichipiwa hazvichatinetsa nokuti vana affiliation yavo. Havachatinetsa futi kuwana nokuti tinongoenda kuna chairman wavo. Tawirirana pano kuti chairman waGurewamkulu wechapter yekudomboshava achange achishanda nemadistrict chairman emunzvimbo dzavanenge vari. Seve muno mazimbiru munomu sekuziva kwamuri kuita, domboshava yapakati nepakati, iperi urban but yamo urban kutopfuura maruzevha. Mawanda vanhu vakati wandei vakabva kwakasiyana siyana, vane tsika dzakasiyana siyana. Ende ndiri kufara kuti president vari kubvumidza kuti tsika yega yega ngairemekedzwe. Vane tsika yavo yekumusha kwavo vakagara vachiita murunyararo ngavaite, vachishandira vari musangano weZANU-PF tiri pamwe chete ngavaite. Inini pano saMP weGoromonzi West, aiwa ndatenda zvakanyanya. Ndoda kutenda National yeGurewamkulu yauya kuzolonchera muno, kungoti chete havana kutipa notisi yakakwana. Nhasi paizara zvinotyisa, asina zvino vanhu varipo ende vafarawo sei kunzi Gurewamkulu for ED. Zvava zvadzadzisa tsumo yapresident yekuti hapana munhu anosara, hapana nzvimbo inosara. Nhasi vatakura zvigure vanazvo. Ndoda kukurudzira nzvimbo nenzvimbo yemuZimbabwe muno vane vanhu vanotamba zvigure. Aiwa, vanhu ivavo vanotsigira musangano weZANU-PF ngavazovaunganidza vanyatsoita maaffiliation chapters kwavanogara. Uye isusu sema-MP ngativadei tishande navo nokuti vanoziva musangano weZANU-PF. Havana mumwe musangano wavanoziva, vanotevera ZANU-PF. Saka panoti Gurewamkulu, panoti ZANU-PF, panoti President ED Mnangagwa. According to the organizers, Gulewankulu for ED affiliation is set to expand into other provinces with the aim of creating opportunities for community projects, cultural promotion, and initiatives designed to strengthen support for the ruling party ZANU-PF. Tine vakomana vakati wandei vasingaende kumabasa vari kuti dai zvagona kuita maproject atiri kunzwa mukuru wenyika achipa vamwe agone kuuya nekwatiri kuitira kuti nhamo dzedu dzititaramukei. Asi ndisinganyanyowanza mashoko ndinoti kune mukuru wenyika matigonera enge dai zvagona chirongwa ichi chapfuurira mberi kwese kwese chigone kuzara kwese nekuti isu takutomira nemusangano.
Hallelujah, hallelujah, man. Azakati kwa wari. Endai mnyika yose ni wakumana kule mparzi na wese evangeli ananga fara sana fara. Nasa kisha mimi wanafara kule. Mnapenda maseo, kule sisi bora mmoja sana kwa sasa mmoja sana kwa sababu kwa mwana. Hallelujah. Banyinga tiri vanhu vaMwari. Atidi kusorana, atidi kutukana. Ndinoziva vana vedu vanotadza, avazi vana vese vasikatadzi. Ane mwana asikatadzi, ngataure kuti mwana hatadzi. Vana kana vatadza munovatora movarayira, ani ndizvo. Shosho ndakachikumbira kuti kana kune munhu wechechi wamadzibaba profita tese tiri vanhu, wegure tese tiri chimwana ndizvo. Munhu wese akamirira munhanga zvigure zvakamirira. Ona mapositori, ona vebhora, ona munhu wese karena budaya gratis ini, maksudnya orang menanggaga, Haleluya, haleluya. Ndikutara zvichitsa kutya wazi muZimbabwe munomu kwese kwataenda kwese tikutambirwa nemaoko maviri. Tikutambirwa nemaoko maviri. Inini ndakakaviri katatu. Munzai director ndichienda kuBrazil baba Mnangagwa 4 times. Since kwa wewe ndakamirira wakomana weGura. Pa 1980 pasha ndakachimba bandikata aiwa mukutibatira shoko rangu kuna MP neutungamirire wekunokwedza ndiyo kana pakata anything chaitika pese njerere yevabereki avo madzimai kana mune chese chaitika chese sabuda chese kumusangano musandisirewo vanhu vezvikuru. Takabva last week tikalauncha kuchitungwisa kuHarare South, Harare zone 1, DCC zone 1. Takalauncha Mas West, takalauncha kakati one day, but tine tasiri kuti takusanema tikuenda muBuruwayo kuHaumain kunolauncha, tikabva kuHaumain tikuenda kuMidlands tichalaunchira muTohoto. So donzo redu nderekuti tauya kuno tatema challenges ema-clubs azhinji anga akamiswa akastopa maoperation ekuti aoperate zvigure nemachief.
saka takwanisa kukumbira machief acho neutungamiriri wemusangano weZANU-PF no vana vari kunyunyuta kuti no tiregure but taangogara tasechi vamwe vacho haazive kuti chief anenge ane mutemo wake kuti yasi vanhu vazhinji vanenge vakuti no ZANU-PF yakashata yataramidza kuti ase munongoziva vana azezo so vamunangagwa vari kuti no munhu wese saka gure for it tailonja nhasi kunoku kumash east kudomboshava pamvere chena vatatambira zvakanaka. As the movement spreads, its leaders believe that blending cultural heritage with modern political engagement will empower communities while reinforcing party's message of unity and development. Reporting for Pahasha TV, I'm Alphonse Manyara in Domboshava.